Zvakanaka masikati akanaka. Tinoda kutenda Mwari zvakanyanya. Ndazofunga kuti masikati ano mangwanani tamboshumira nenyaya yatanga tichiti fear not, tikataura tikaona vanhu vazhinji vakawanda vashare video iyoyo yasvika kuvanhu vakawanda. Panapa ndina mama Reverend Lucky Office, ndo mufundisi vedu pana paZimbabwean Wesleyan Church pano patiri mupleno muno Dallas. Saka ndazoti masikati ano, dzidziso yemasikati ano ndiitewo mama varipo, ndichinzwa kudzirwa kuti amai vari pano. Saka vachativerengera uye apo nepapo pane zvimwe zvandichazotaura nawo patiching yedu yemasikati ano. Asi ndoda kuti tichitanga kudai, pauri ipapo ndoda kuti mugare matiudza where you are watching us from. If you are watching this broadcast right now, just post tizive kuti tiri kutaura nani uye muri kunzvimbo ipi. Zvinotibatsira patinenge takuzodistributa zvinhu zvatinodistributa shoko riya tichiziva kuti ngarinde kwakati tichiziva kuti muri kupi. Saka if you are watching me right now, I will ask you to please share this video. Click a share button pauri kuona pazasi apo. At the same time, then also be able to let us know where you are watching us from. Mwari dai vatitira nyasha dzakawanda. Mama taita dambudziko rekuti nhasi machechi mazhinji havana kusangana kuti vaite fellowship nekuda kwekurudziro yakapiwa nevehealth kuti vanhu vanodarika 250 varege kusangana panzvimbo. Asi tiri kuti isusu shoko raMwari haringamiswe nekuda kwekuti kwaita chinonzi corona. Amen, amen. Saka musoro wandinawo masikati ano unoti usavhundutsirwa. Amen. Nechikaranga chikwetoti usavhundutsigwa, ndo musoro wataisapa. Nokuti zvinhu zvakadai sezvirwere nezvimwe zvakadaro, dzimwe nguva Satani unoshandisa zvinhu zvakadai. Fungai kuti machechi mangani nhasi asina kugona kuungana. But tinotenda Mwari nekuda kwechinhu chinonzi technology. Vhangeri harichamiswa nekuda kwezvirwere, nokuti even tiri pano tine vanhu vari kutiona kubva kumativi mana akasiyana. Ende nyika dzese dzichiona kune munhu wandiri kufunga kuti chiro vakaita 1 kana 2, but tine vanhu vachasimudzirwa mweya yavo nekuda kwokuti vanzwa ivhangeriyo yemasikati anasi. Saka ndisingapedzi nguva nokuti tine nguva pfupi yekuti tiite shumiro yemasikati ano, ndangokumbirawo mama vangu zvavari pano kuti vativerengere masikati ano mangwanani. Tamboverenga kuna Psalm 23, but iye zvino toda kuti tiverenge kubva kuna Joshua chapter 1 verse number 9. Regai tikonzwa mama vativerengere ndikupfuura mberi neshumiro yemasikati ano. Mazvita musoro wenhau. Joshua unovarayira vaIsraeri kuyambuka Jorodhani. Pa9, ko handina kukurayira here? Simba utsunge moyo, usatya, usavhundutswe, nokuti Jehovha Mwari wako unewe kose kose kwaunoenda. Amen. Amen. Usatya, usavhundutswa. Saka masikati ano ndiri kungoti usavhundutswa. Regai tinamate. Baba, tinokutendai muzita raJesu weNazareta. Mazvita nemukana uno maminitsi iwaye Baba, ngawane umwe munhu achabatwa mweya wake, umwe munhu achasimudzirwa mweya, umwe munhu achabviswa pane imwe level achienda pane imwe nekuda kweshoko renyu. Izwi renyu hariburuke risina charakananga kubaya, uye haridzoke kwamuri risina kuzadzisa zvamakaritumira. Saka ndiri kunamata masikati ano Jehovah, whosoever is watching me right now, murangarirei izwi iri ribate mweya wake. Tipei izwi mweya mutsvene richaita kuti pave nevanhu pakati paiva vari kuona anoti nekuda kwezwi iro rataurwa musi wa15 March 2020 pane chakaitika palife yangu. Baba, tirege kungotaura zviri nhando, tirege kutaura zvisina basa. Sanganai nesu Baba masikati ano. Kune mwana wenyu ari kukudai panguva ino. Somebody needs you right now. Aitirwe zvakanaka muzita raJesu weNazareta. Amen. Saka regai tidai maminitsi atinawo masikati ano mashoma nekuda kweshumiro iri mukatumba, tichapinda. Asi Kristu Jesu vanopinda paupenyu hwemunhu, vanomupa kusimbiswa nokuda kwamweya mutsvene wavakati ndichakutumirai mweya mutsvene handikusiyei muri moga. Asi patazonoverenga apa zvinotaridza kuti nhau yekusimbiswa kwavanhu haina kutanga naKristu ende haina kutangana naPaul. Paul paanotaura achiti hamuna kupiwa mweya wokutya,
For we were not given a spirit of fear. Jesu achitaura kuvadzidzi kuti musatya. Kune vanonzvera bhaibheri vanotaura vachiti kune mavhesi anokwana 365 ane izwi rinoti fear not mubhaibheri rese. Kureva kuti paunomuka every day, each day there is a fear not verse for you. Saka kureva kuti pega patiri kurarama, pawamuka uchimuka pamubhedha kana unondara pasi kana unondara pai, paunongoti tsoka yako kutsika pasi, statement yaunofanira kuzviudza ndeyekuti handifaniri kutya nekuti Mwari vari kurutivi rwangu. Pauro obva ataura kuti kana Jehovha vari kurutivi rwedu ndianiko ungatirwisa? Hakuna. Panapa pabuda nyaya inonakidza kuti paita vana vaIsraeri, Joshua unonzi naMwari, musatya, musavhundutswa. Vakuda kunoyambuka time yekuti vakrose. Promise yakapuwa kuna Moses yakuzadziswa pana Joshua. But patime yekuti vakrose vainde mberi, ndo pakunzi zvino vakapuwa, vakanzi Joshua akapuwa instruction, go and tell the children of Israel in 3 days time we are crossing over. Zvakapotererwa renje rese makore esa ya 40 years, time yakwana yekuti vakrose. But Mwari paanoisa statement kuna Joshua yekuti fear not ende musavhundutswa, ari kuedza kungomudza kuti dambudziko rataona pakati penyu nderekutya. Kenani munogona kupinda, but kana mukapinda muine matyiro aya, muchine mukaka hazvidyike. Saka ndo patinozonzwa Mwari vakuti kwaari usatya, fear not. Ndoda kutaura mumunhu izvozvi ndisandapfuurira mberi kuti usatya, usavhundutswa. Just like the Lord said to Joshua, the Lord is saying to you, usatya, usavhundutswa. Zvekuti kwaita makorona izvi, ngatirege kutya. Zvirwere zvakauya panyika pano zvikapfuura. Hapana akambofunga kuti kana vana malaria chaidzo kumusha kwedu vanhu vaifa nemalaria, mamosquito. Hakuna wakambofunga kuti vanhu vaigona kuzowana mishonga inoporeswa. But as I'm speaking to you right now, I know God is working something. People are praying about this corona thing. And I know and I believe God kuti kune munhu wavari kutopa njere as we are speaking right now kuti zvinorapika sei, zvinopedzwa sei. Ngatirege kuvhundutswa. Mama ndakashamisika nyika inoyi, ndakapinda muzvitoro last week, ndakaona zvinhu mashelf ari empty. Vanhu vakapiwa mazwi kutyiswa, vakamhanya vakunotenga, vakunodii, vanokwereta, vanoita sei sei, nokuti vanhu vakavhundutswa. Nyika ino iri busy kuvhundutsa vanhu. Indaa Joshua azonzi usatya akuda kunokrosa, because kumashure kuna Numbers zvanga zvaitika kuti Moses wakatuma, Numbers chapter 13, Moses wakatuma vanhu kuti endai munotarisa kuti Kenani yatoda kupinda yakaita sei. Vakatumwa vari 12. Pa12 ivavo vakunodzoka nemaripoti, pakaita 10 vakasvikopa ripoti yekuti vanhu vataonawo kwavaite, we looked at them and we saw ourselves like grasshoppers before them. Vakaona vanhu vanotyisa magiant kuti vaKenani haipindike. 10 vanhu vari kupa ripoti idzodzo. Paita varume vaviri vakatakura bazi remazambiringa, vakati nyika yataona uko Kenani ndiyo ine uchine mukaka, mazambiringa iwa yatabva nawo ikoko. Saka murikuona pane 2 voices dziri kutaura kuti kune mazambiringa, but pane 10 voices dziri kutaura kuti hakupindike. Ndo zviri kuitika munyika, muupenyu hwevana amai izvozvi as we are speaking right now. Vanhu vari kunzwa mazwi evakawanda. Kuwanda kwemazwi hazviri kuti ndo chokwadi. 2 vari kuya negood news, but ndo vari kutaura zvinhu zviri kuitika. Maonero ari kuita nyika, maonero ari kuita situation yako, ingava relationship, mungave mumarriage, mumba menyu chaimo chaimo, ukateerera mazwi akawanda wanda, ndo panopinda inonzi fear. Kune vanhu vekuti akapinda muchipatara munhu achirwara, akasvikotaura mazwi 2 3 munhu anosara achitofa nekuda kwefear. Zvinhu zvaudzwa haarikavi, haana will yokuti ndogona kusumuka kubva pandiri. Kune vanhu vari mumasituation is we are speaking right now ekuti ipapa pauriko zvinezvi wakaudzwa mazwi anokwana inonzi social media yatiri kushandisa, tiri kuedza kuda kuishandisa kuti itipe mazwi ari positive, asi kune ruzhinji runoipa mazwi ari negative. Tariraona kuti pagrupu rauriri pasocial media vangani nhasi vataura zvinhu zviri negative nenyaya yecorona, vangani vataura kuti musatya, musazodai. Utano chaiwo chaiwo tinopiwa naMwari. Kana Mwari vakada kutirwira kubva kukorona, vanotirwira. Kana Mwari vakada kutichengetedza kubva kukorona, vanotichengetedza. Kana Mwari vakada kuti uve neupenyu iwewe, nekuda even korona yatenderera pavanhu vawakagarisana navo, Mwari vakada kuti uve mupenyu unorarama. Mwari vatinoshumira ndiMwari vanotaura kuti musatya,
musavhundutswa. Iye zvinezvi umwe munhu ari kuchema nekuda kwemari dziri muakaundi make. Akaundi yako haifaniri kukuvhundutsa. Mari yaunotambira kubasa haifaniri kukuvhundutsa. Basa raunoshanda harifaniri kukuvhundutsa. Mazwi ari kutaurwa nevaunoshanda navo haafaniri kukuvhundutsa. Mazwi ari kutaurwa nehama neshamwari haafaniri kuvhundutsa. Pasituation yako kune mazwi evarume vaviri ari kutishinga Kenani yakanaka. Kune mazwi evarume 10 ari kutaura kuti vakomana taparara. But regai ndikudze kuti hazvinei kuti vari kutaura vari 10 kana pakawana 2 vari kutaura kuti ngazviendeke, ngazviitike, Mwari ngavatiitire nyasha. Umwe munhu ari kutya iko zvinezvi nekuda kweurwere huri pauri. Rega ndikutaura kuti kana Mwari vachida kukuchengeta vanokuchengeta. Ndakaona vanhu vairwara vakaviga vaive neutano nekuda kwekuti Mwari akavapa mazuva mazhinji. Umwe musi baba vangu vasati vashaini pane time yaitaura kuti veduwe ko inga vamwe vese vapera veduwe ndichingoviga kuti baba chero muchirwara but Mwari vakada kukupai upenyu, God will give you life. Hazvinei nekuti kwaita makorona, kwaita maHIV, kwaita makensa. If God wants you to live, God will make you live. Usatya, usavhundutswa. Vana Peter vakaudzwa izvozvo, vapinda muchikepe mafungu akasumuka. There are storms that are rising in somebody's life. Kune munhu akanditeerera izvozvo mai ane situation yokutoti ari kuona kunge chikepe chaakutonyura, chikepe chake ari kunzwa kuti chaakunyura, but kuna Mwari vanoti usatya, usavhundutswa. Chero ukanga wakuona kuti izvozvi izvi mangwana handizivi kuti ndichadye, Jesu anobva ataura zvikanzi musafunganya pamusoro pazvo, because you know you have got Jehovah who put you. Mwari vakatiisa nechikonzero pano. Mwari vakatiisa nekuda zvavakatotitarira zveupenyu. Usavhundutswa nemazwi evanhu. Mwari vanotida, Mwari vanotichengeta, Mwari vanotirwira mumakorona, Mwari vanotirwira muzvinhu zvakasiyana siyana zviri kubata upenyu hwedu. Izvozvi ndinomwe munhu kuti ipapa akatonditarisa marriage yake chaiyo, haasi kutoziva kuti mangwana kuchadii, kuchafuma achiti chii, mangwana ndichanzi chii, ndiri pano here, ndiri kugara here, relationship yake chaiyo. Vakambotanga zvinzi kuchaitwa muchato, iyo zvino mazuva achinja, madhetsi zvakuzonzi mari hapana, uri kutya. Umwe ari kuita mastudies pamwe wanzwa nekudzokorera uchipasa uchifoira zvimwe uchidzidzokorera uchidi. Umwe akaita ma-applications. This week we were praying for people who made applications for different things, mapepa. Zvakagara ikoko vanhu vari kukudza kuti maiwe hazvichabudi, hazvitobudi. Umwe ari mudiaspora atonzwa kudzokera kumusha, zvato munhu akaita situation yako iye vashoma anobuda. Ukanzwa vanhu vakungotaura chistatement chinoita zvokuti kakugomera, ziva kuti varume 10 vauya neripoti kubva kuKenani. Une varume 2 vakatakura mazambiringa ako, vari kukuudza kuti kunyange zvakaoma, kunyange zvichirema, kunyange zvichirwadza, asi kune mazambiringa kuKenani. Munhu wana kushinga, wana kushingiswa. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. Munoziva kuti dai vana Paul vasina kushinga, chero paakarumwa nenyoka aigona kuti vedu zvinoda toparara upenyu hwangu, but unoziva kuti chero nyoka yaruma, but kuna Mwari unopa life. Even ndarumwa nemosquito, kuna Mwari unopa life. Even ndarumwa nekorona, kuna Mwari unopa upenyu. Paul haavhunduke kusvika akanda nyoka muchoto. Vanhu vakashamisa zvikanzi vanhu vakamutarisa vachiti zvino akufa. Kune vamwe vanhu izvozvi vakatarisa iko zvino izvo kuti when the world looks at you vari kutofunga kuti waakufa, ende vari kutofunga kuti pasituation yaunayo waparara, ende vari kufunga kuti pasituation yaina uyu haasumuki. But rega ndikutaurire kuti kana Mwari vari kurutivi rwako, kana Mwari vari sezvakaita vana Paul, there is life. When the world expects you to crumble, fear not. Usavhundutswa. As long as God is on your side, things shall be well with you. Regai ndipete ndichiti kana uri kuona teaching ino yemasikata anhasi, kana uri kuona kuparidza kuno masikata anhasi, ndoda kuti ubaye kana uchangosvika, enda pavhidhiyo yako ipapo unobaya pakanzi share, kuti vamwe vagogona kubatsirwa neshoko iro riri. Zvakare kana uchangotibata wotiudzawo kuti uri kutibata uri kopi. Ndichada kuti pekupedzisira tizokumbira mama vachatinamatira, ende mama vachatinamatira tese, ende vachanamatira kuti mweya wekutya ubviswe matiri. Mama munoziva here kuti kune vanhu vaive nemaplans eupenyu ekuti ndichada kudai ndigoita ichi, next year ndigodai, but nekuda kwekutya nekutyisidzirwa vakabviswa mumaplans eupenyu. Vamwe vakaitiswa zvavasingadi nekuda kwekutya,
izvozvi kune munhu akanditarisa kuti utori musituation yekuti uri kuitiswa zvinhu zvausingade because a spirit of fear has been deposited into your spirit. And izvozvi nekuda kwekutya vamwe vakaenda, ndakanzwa mwana wachinzi ukasauya kumusha kuzorova makuva vana vako uchaona zvichaitika nekuda kwekutya vanhu vakanonamatiswa zvimwari zvavasingadi kuna zvavanoziva kuti apa ndiri kutadzira mwari ana masimba ose. But nekuda kwekutya vanhu vanopinda mumajeni, nekuda kwekutya vanhu vanopinzwa muzvikwereti, nekuda kwekutya vanhu vanopinzwa masituation ari terrible ekuti ukamateerera ukamatarisa unonzwa kuti nai vedu ko anga ashaye nyamba akatya vanhu vakatauriswa mazwi avasingadi. Nokuda kuti ndakasvika kune imwe chechi kwanga kune mhirizhonga vanhu vachiti zvikazonzi nyaya yakutongwa zvikanzi kuingaona hapana kana nyaya zvikanzi taitya saka takatya kuti tikataura chokwadi chekuti ninga ari kudai pamwe kutya kuri kuita kuti vanhu vaitiswe zvavasingade. May God remove the spirit of fear in your life and give you a sound mind, like Paul says, and give you the courage that is being told on Joshua. Mwari ngavakupe kusimba nekutsunga pakunyengetera. Mwari vanotipa mhinduro. Tichipedzisa ndichakumbira mama kuti vatinamatire, tingonamatirwa tibvise mweya wekutya matiri. Kana uri kuona video ino ncharamba ndingodzokorera share nemumwe munhu, uye kana uchikwanisa pazasi pevhidhiyo chaona pakanzi message, kana uine prayer request isa pamessage ipapo kana kuenda painbox wobva watumira message. Toda kuti namatire mweya wekutya ubviswe muvanhu, vanhu vagone kuita stand bold like vana Daniel, like vana Shadrach, Meshach, Abednego. Isati namate chimwari ichi kusvika vakandwa muchoto. Akati kana uchitikanda muchoto tikande muchoto. Kune umwe ari muchoto izvozvi nekuda kwezvinhu zvaanoda kuita vanhu zvavanoda kuti vamuitise, but achiramba wakamira ipapo muchoto imomo. The fourth man, who is God, will stand with you. Mumatambudziko iwayo the fourth man will stand with you. Umwe izvozvi kutaura kwandiri kutoita akatotizwa nomurume kana nomukadzi nomudzimai asiwa ane vana. As I am speaking right now, kutori nemumwe ari musituation yakada usha kuti vana ava ndichavachengeta nei, vana ava ndichavaita sei. But let me tell you, fear not, God is with you. If he promised to be with you, it shall be well with you. May God bless you. Masikati ano tangoti kune vamwe vasina kwanza kupinda makereke nhasi, ingonzwawo izwi iri, fear not, usavhundutswa nenyika ino, uye usavhundutswa nekuwanda kwemazwi. Izwi raMwari kana rotaura, the Bible says it's a still voice which will tell you fear not. Regai ndikumbire mama vanamate tichivhara chirongwa chino. Kuna Mwari vakatendeka, baba vaishe wedu Jesu Kristu, imi vokutanga, imi vokupedzisira, imi dombo redu rokuhwanda. Tauya baba masikati ano Mwari, masikati akanakisisa okukutendai nokuda kwekuwanda kwenyasha dzenyu. Tikutendei baba neshoko ranhasi ramaburutsa pakati pedu baba. Mazviziva kuti pakati pedu Mwari vanhu tinotya baba, tinotya nokuti devil is a liar. Inongori shumba inojova pasina kunyangwe nemumwe chete wainobata. Asi Mwari makavya kuzopa upenyu hwakakwana hwakazara. Haiwa baba, regai tikutendei nemwanakomana wenyu, murandakadzi wenyu, murandarume wenyu Reverend Titi vaviro neshoko irori ramaburutsa. Do not fear, usatya, ndinewe kusvika kumagumo enyika. Mukati kuna Joshua, wava kuambuka Jorodhani, wava kuambuka, chizunza kutya. Pane vana venyu vari kuambuka panguva ino, asi vari kuzeza baba. Asi shoko ranhasi richavayambusa from one level to another level. Shoko ranhasi richavapa decision yeupenyu. Ndotora here ichi, ndorega here, ndoramba ndichitya here, haisha baba. Chinyi chingandiparadzanisa nerudo rwandakawanirwa pamuchinjikwa? Kudzikisirwa here, kutya here, kwete tiri vakundi kuburikidza naJesu akatifira pamuchinjikwa. Haiwa Mwari wangu, masikati ano akadai kunaka. Batai moyo yevana venyu varege kutya, varege kutyiswa nezvinhu zvavanosangana. Haiwa baba, mashoko takamirira, mashoko kwete mashoko evanhu vemunyika, asi mashoko anobva kumusoro-soro kudenga. Hands out of 12 men
10 of them brought negative, Baba, mukati meupenyu hwevana venyu. Nyika yazara nokutyiswa nemashoko anobuda mukati mevana venyu vamakazvisikira, asi pane vaviri bedzi. We thank you, Baba Maskatano. Those 2 men vakaunza positive report. Magrapes achanaya mukati meupenyu hwevana venyu vanokudai, vanoziva kuti kuna Mwari anogona. Mukurwara kuna Mwari vanogona. Kumabasa kuna Mwari vanogona. Mumapepa kuna Mwari vanogona. Mumamarriage kuna Mwari vanogona. Mwari munogona imwe. You are there for us all the time. Ticharamba tichivimba. Some trust in chariots, some in horses, but we trust in you, Father. Vanovimba nemwi imi Mwari amunyadzisi. Naizvozvo ticharamba tichinamata kudzamara chimwe chinhu chaitika. Thank you, Lord Maskatano. Isu vamayambira kuti tirege kutyiswa nenyika, asi tirambe takatarisa pamuchinjikwa anonzi Jesu Kristu, anova wokutanga, anova wokupedzisira, anova anotigonera, anova anotibvisira mwoyo yematombo, mwoyo yekutya zvisina maturo. Thank you, Lord Maskatano. Fambai nevana venyu, muvaropafadze in every area yeupenyu hwavo, varambe vakatarisa kwamuri. Thank you. Muzita nomuropa raJesu Kristu tanamata. Amen. Amen. Tinotenda Mama for that prayer. Please receive it in your heart. Let it transform you. Share this word with somebody. If you've just joined us and I'm not share, kana one ma prayer requests, nyorai pazasi pe video chaona pakanzi message inobvaenda straight ku WhatsApp platform, prayer platform yedu inobva yatoenda ikoko, and our team will pray with you. If there is fear in your life, fear iyoyo ngaibviswe. Mwari vati usatya. God bless you this afternoon.